situation now vakambonzi vari kuSouth Africa naadzimai vaavo vakazvafonera vari kuZimbabwe vari kutiwo paizvakuti kana mukama handikwanise kuuya kudari kwacho saka ndakazofonera adzimai ava kuti nyaya ndaimuchimogaichimundakaa hazvinoitwa namambo napazva ndikataura adzimai vari handiticha vasita ndaenda kuchikoro mwana wacho musikana andanga vazvingavauya kuti pakutanga vakauya saka iva kuti aiwa mambo ngavatumire matumiro anenge vaitawo handizvo ndokutaura kuti taurisira chinzwa ndizvozvo saka mukoro yauya yapo aita rura rake kuti mukadzi angaunza anomurume amboikurukura ndizvo mambo changa chamisa ndechekuti tete vauye chinonzi kuroora katsika zedu zvichivaka kubvisa rusambo zvirehwa zvinezvi zvamatekenya makandinzwa harisi roora rei so imimi iwewe ndikitezvara dzorerai mukuwasha mari yake yeroora rese zvavo roora wangwabvisa mari yeroora ndanga ndakabvisa yeroora yaisvika pa1230 haisi yeroora ati yerusambo yerusambo rusambo ndakabvisa 400 yes vanokudzorera 400 mudzorerei 400 mudzorerei $400 yake ndokuroora rusambo ndokuroora kana pasina rusambo hapana kuroora yakosinokuziva kuti aiti aiwa hapana chisina kuya nemiya chinorora zvako zvavaya nemiya vakatambira saka vakudzorere mari 400 iyoyo ati $400 ngaadzorerwe uye akabvisa yerusambo wakatopanzwisisa kunzi zvazi zvezvatinetichichi mafudachichi hakuzokuroora kuyo kuroora rusambo rwababa rwatezvara iwo wakabvisa 400 mambo ari kuti iwewe ndokuroora kwavo kwanga waita 400 saka 400 ndiyo wodzorera iyoyo 400 ndizvozvo chienda izvio period vanomudzorera mari yake yoyo vanoti nhasi ndiani ndi 11 May handizi kunoona 11 July avamudzorere mari yake tanzwanana on or before hamutambidzane mega mari iyoyo inova nepfuura repamwe inopfuura repamwe